Rosia Gullet. Watoda budira pachena ndini Mr. D. Mwangu unorwadza. Handizvo. Ivo vanasarura kavachiziva kuti mari yakadhonetiwa kakanga vataurika kuti saka mari yakadhonetiwa yakafamba so yakadai. Chinonesa chi? Zvigananga zvacho ameno ivo vanagamba kuinge varungotaurawo kunyange iri yavo yekupiwa naameno ikoko kuzani kwavo ikoko. Kwemchitaura yakasherenderenyu kuti sherenderenyu ini masizezi takariona asi takadai so takashandisa yakadai so. Handiti muri kuchenesa pofu. Adona ndo zvichete zvatechidini tichingoda isi zvekuti ndeye backup yekuita sei mane bekare rimwana sapo nasaroka mwana achorira mzviri maloya ari kuenda kwendani ndana gamba kwewayo masose amene kana dhirira vari kuronga imchironga wakadhirika rine speed ka ino kana musiko kukoti kwacho moti muri uronga kupi mongofira kuti hanzi ndeye backup tiri kuziva mune muchiti maloya acharumirira nyika mabhuna ayo ndiva nani kamakaindoza kaCrispin Machingura ngaende kaendi hana kuti arega apa Crispin kuti ini handina mari yandakambopiwa asi muri kuti mari yemacitizen ndeye backup yekuita sei samufunga kuti nyoka yemabhunu acho imi kana makaindoze Machingura wacho iye asiko Machingura zvofamba sei imi mundikwanira apa ini hamuna kundiite soba ndichidhakwa beta mani handidi iwe saruwaka iwe ndozavu uri wasi ukaendiri wasi ndotozene kumusha kwako. Handiti ndoda zvinhu zvine direction. Masizi ada kuziva kuti mari yavakadhoneta yafamba sei. Loya wacho haasi kuonekwa kukoti. Loya wenyu wamakaindoza Machingura ari kuti hanambopiwa mari. Maloya ari kuondagamba nakodhonei. Hii namuna kuti mwana pinzwa from the frying pan into the fire. Makatarisa kudai. Kamchizaona gamba kwezvigananga. Check daika munyazi wabusa pachena kuti we've got power. Ndio shere natinda Machingura mukamba mari anongotambira because yaada kudini kuseva wake. Machingura asizvigananga. Imi ndiri mutaza kuronga dhiri kuziva totamba sei apa. Vana zima vada kungoziva chokwadi kuti mari yavo iri kufamba sei. Zvinhu zvinoenda zviannounziwa ka to update. Akona ngoupdate a story. Chichichi. Hauzi kuupdate kuMethodist Church kana kuRoma kana kumaapostoli uko. Vachinyudzana mumvura. Vakamati vamwira kuti ubva vaenda zvachose. We don't want that. Uninzwa iwe nangiriwe. Iwe saruwanga. Kando wakabata maki ndio kuri komanda kan. Taurira masizi kuti mari yenyama ngabvisa pane zvino tashandisa mari yakati tapa doya wedu wakati iye tazodai. Handi loya mukazi uyu gamba ndamuzada kwanzi aitokumbira kana shaving machine. Ndo vati kwanzi shaving machine ndotoshema kuti anoida he is looking good. Ndofunga ilo yacho akutochiwa nyuka yemabhunu ari muzherimo. Upanzisa ngatingwarei mani. Yesu anagamba kwamene kwari kuziwana mari. Asi shoma tatapiwa iyoyo kana Machingura ari kweduka chomukamba mari anoti tichazozviona asi basa ngarifambe. Zvino imi mwana saru wanga kamuchitadza kuudza macitizen kuti mari yedu yamabvisa yakadai tashandisa yakati tabhadhira loya wedu yakati. Imi ndo pane nyaya yangu kai papo. Mozoti Mr. D ari wrong. Ndaita wrong pakudi. Ndikubvunza. Ndaita wrong pakudi. Budai pachena. Kwa zvoutendekana muzingwa tirawo kudini takanangana nenyaya yekusunungura nyoka yemabhunu kuti abude pai mujeri.
zvenharo izvi zvozoonekwa zvanetsa toti iwe newe pfekai magurovhs emubumburana takatarisa vana Mr. D zvedu tichirova zvedu masupa edu. Handiyo Sarwaka, ndiri kunyanya kwauri iwe. Kwazi nyaya yako rurimi rwako rwokuti kwanzi backup yekuita sei? Backup ndei? Haizi second battalion yakuti kumberiko kune front battalion, ukune backup yekuti kana varohwa backup yopinda. Zvakasiyana nezvizvikesi. Omunga kana katsvairwa nyoka yemabhunonzi ako Zimbabwe backup yenyu inozokwana papi papa. Kwame kune backup vakatsvairwa apo kupinzwa mugenga ndio backup. Not backup yemari kuti mari ndeye backup yei iye lawyer wacho haasi kuwana mari machunguru wacho. Hai mafana mundikwanire mimi. Mauzonditsamwisa manje. Ini zvekuzotaura nini ndida kuzokudhakwa kanini. I don't want. Handitika? Yeah. Iwo Sarwaka ndiwandakanangana newe ndikuda kuti nyaya ibude pachena iyoyi. Mari iri kupi? Kana ari pakona nditaura kana mari sisi ndinawo taura kune vanhu kuti aya ndinawo. Iwe kana zvikabuda pachena iwo vafana iwo vana kure ndivava unongataura vanabudisa ndo zviri kutaura naSarwaka zvi. Masizi ndiona. Upanzisa. Zvekudivhetwa vanga mazura mvura migration base we don't want. Anopuwa direction emhepo kuenda nekudzoka. Rokangwa kuti yambuka mhiri amene koko. Andika ndo pane nyaya yangu. Hada zvekutaura zvakawanda. Asi taura zvemasoja asi ndikutaura zvedu ipapa pamari apo. Unoona kuti ndikuziva kuti koyangu iri papa yafamba sei. Maakudlaka kuzimba kwenyu. Ngatinanganei nechinhu 1. Nzira yemasoja. Iwe Sarwaka. Handisi kutuka. Ndikuda kuti burisa chinhu pachena. Ma-citizen azive kuti mari yakadai yakafamba so. Tobva tanzwa kuti yakabhadharwa lawyer ningi. Kwero kuti machunguru ari kuti inana kana mari yandakapiwa. Maloya ari kudhonza ndewa zvigananga futi. Kamuziva kuti zvigananga mhanya ika mimi mubve manyaso kutarisana feya mukoti momuka. Hando basa rake machungura. Kaizwa zvigananga zvoda kutsvedzesa mufana wedu. Ndo mafanira kumira miraka. Yo machungura wacho hako. Mari dzacho hadzisi kubuda dzino ndeze backup. Hai mafana mundikwanire mani. Ini zvokuita soba ndida kudhakwa I don't want Mr. D. Right. Asida kutaura zvakawanda. Kazvori kwanzi zvemunamato yako Sarwaka handidi indonamata kudarika iwe. Asi kana panyaya yefair. Nemunamato wacho ngaumbomira. Ngaumire munamato because hapana chopinda musoro wangu because ine ndisina kana tsitsi dzacho. Ndoita tsitsi ze. Zekuniseza nederera mwachita zvizvuku. What is that? Funga life iri kuita nyoka yemabhunu man ari mdzveri. What is that man? Saka mazukuru anaSarwaka mwafana. Mari ngaiudze ma-citizen kuti mari yakati takolekta mari yakati ndo yatashandisa. Awangu ari kwazi tiri kuziva zvatiri kuita. Backup yekuita sei? Muchasiyana nevava kuti tavakatira Barbara sichapera yakapera. Heyo zvakutangana nematenda asi zvimwe havana kupedza. Ndo zvamuchaita izvozvo. Iyi nyaya iripo iyi. Muri kutotedza kuisolva. Muri mari backup dzekuita sei? Backup yekuita sei? Udzai ma-citizen chokwadi. Ndizvo. Ndiri kuudzai vafana. Ini ndo nyaya yangu. Burisai mari apa yakashanda zvakati yakashanda. Iyo zvikananga zvakataura wana gamba kwe. Engatokurova nemusoro. Mungazomuti zvigananga iye achitaura ndabhadhara nemari yangu.
asi muri kuomera nema citizens apa maloya ndake imuti makaindoza wenyu ko wenyu ari kuti hamuna kana peni saka zvakureva kuti vanhu vese vavira vakamirira nyoka yemabhunu zvakureva kuti nyoka yemabhunu is from the frying pan into the fire. Hana mumiririka kozoti angasingazivi kuti ava vakatumwa nani angazasemi kana musingaendiko kunomutaura kuti nyaya yedu yakamira yakadai ari murima kari muchizarira hai musada kundipa bhipi wafana ndindoda kudhakwapo nichidhakwa beta Mr. D handizvokukonana nemanditi ndizvoka ya kubva zvezvika chigadzisai nyaya iyoyi because masizini ari kutsamwa nenda utotsamwa because nemari yangu iri papo muhomo yenyu iyoyo yamuri kwanzi backup handiti saka chigadzisai tsore tione kuti loya achamirira nyoka yemabhunu amuri kuti mune wenyu ngaende kaukoti moda kuzoenda nyoka yemabhunu pamwe akandiwa kujeri kana kuti ofiremo mujeri mai kana akandiwa kwaa kuzimbabwe ndo pamuna kuzomusa mimi imwe koti mimi hezvo koti nhasi hezvo next time hezvo apa statement zvacho zviri kubuda hapana vari kuita pacho vari kuita zvavanodaka uripi machunguru acho ndati mupei shoma iyoyo yakabviswa nemacitizens iye machunguru acho aziva kuti anonono ngatinunurani muchazondipa imwe basa rofamba kwete zero ndeye backup iya inoita backup iri papi mari yacho iri papi ndo pakudiwa endewe muchiite backup ndo zvatiri kubvisira mari dzekuti ndeye backup ichobvisira mari dzekuti nyoka yemabhunu abude mujeri yokubhadhira maloya waya ino hezvo maloya aripo ndezvigananga imuriri ndeye backup tisada kuisa mufana wedu from the frying pan into the fire mbanza sachipangwarirai ndini Mr. D chidhakwa beta handisi kuda kuti amachidzokorora nyaya yandinetsa kuti ndiibufure asi ndazona kuibufura because kutaura shokwadika nehana yako inodzikama mondidza saruwaka akanaona chokwadika ndiwoga unotaura marisiti zvee ndinawo burisaka marisiti acho utaureka kuti ndabhadhara rei yadai marisiti tifare uone musa 15 ikoko hapana ndinyoka yemabhunu naivo vake vana gamba kwevo vanotamba sichonji kutamba pada alright chisungaidzi simbi mari ngaibude muadresa masizeni mari yedu yatinayo ndeyakadai ndini Mr. D chidhakwa beta handizvoka ya handisi kutukai asi ndoti chikurumidze kungwadzana kuti mufano wedu uyu apukunyuke nguva iripo zokuti backup ine handisi kuda kuzvinzwa backup yekuita sei ibatarion inonzi backup batarion yekuita sei yekuita sei shere purese kuita chanenge achiti ko mwacho apa ndeyapi ndeupi tongonzwa kuti maroya matatu mwacho ari kupi zvakutoshaya nestatement asi pacho ndiwo makaindoza imimi kuti ndeye wedu machingura asi hapa vanotamba pada vana gambangu kwezambusi kufunga kuadresa nation pasina action doesn't mean anything. It's useless. Unozuti tangi yakanaka serekesa rwaka but action hauna. Chako kungoparidza chete. Kungoparidza. Asuti tangi unayo. Azvote kana kuri kunzi kwanze musoro wakaadla mari ndoti musamupa mhosva yakadaro mufana. But nenyaya dzakadai suka dzisina humbo neni ndotanga kuzviita question mark. Indoda fair. Ndinodhakwa asi ndoda fair. Kana ndadhakwa ndi head munhu. Handiwiri pasi futi. Ndodhakwa ndiziva ndodhakwa.
chidhakwa bheta but isu zichanditaisa kuzodhakwa manje isu zvichandisisa sopo handizvo saka mogadzisa nyaya so in time iwe sari waka mene vamwe vakweko muze vanhu macitizen mari tashandisa pakadai lawyer wedu tamba mari yakadai koti iriko musi wakati finish zvapera kwezvaunudza zvebackup wabhaki here ari kungoita backing handiti ndataura newe ini chidhakwa bheta ndaenda